Ladies and gentlemen, welcome muzuara nas ndine munhu wanaka kuvimbisai kuti tichange tinaye mukoma Peter, and of course nyaya yatiri kutaura yedu inyaya inosuwisa zvikuru, inyaya inorwadza, asi ndiri kufara panguva dzino nekuda kwekuti makabuda mazviri. Rega ndingopa brief background pakatangira nyaya. Taitaura about maZimbabweans, especially muno mumzansi muSouth Africa vari kudiaspora. Tine kamwe kaunhu kekuti number 1 hatibatsiriki. Ukabatsira munhu mangwana anofuma achikumukira. That's number 1, and I'm sure kuti vari kudzimba they can attest to that. Number 2, kune vacho vanobatsira, kune vakaora moyo nekuda kwekuti vaibatsira asi pane akazovakanganisira. And inini chandiri kufarira ndechekuti nhasi muzuva ranhasi tawana mukana wekuti tinyatso kumbodiscasa nyaya iyi nemi mustudio tisati tapakura nyaya chaiyo pane mongo. Imi munozoonawo sei? Do you agree kuti semaZimbabweans pane kamwe karuvengo kamwe katinako so? Ameno kauroi kachi? Unogeta semaZimbabweans ka. I think it's something in our DNA. Whether trikumba, trikuno, even with Europe, and those one manje. Those are tiri maZimbabweans. We cannot celebrate one another. Nemoyo wese. Wanano yachubatsira iwewe kuti trufara some of them. Vari kutotsvaka kuti weakness yako iri papi. Pane zvauri kuita izvozvo kuti vakuisire pasi. And we're not saying all of them, but yes, the majority tozvatiri eZimbabweans andopaona manje. Sakani it's something chekuti I don't even know kuti tochipedza sei. Ritori dambudziko. Anyway, before further ado, indoda kuti mumbondiexplainira nyaya yenyu mukoma. Hamuna kunyatso kuipakura yese, but semanzwisisiro angu makasangana nemunhu muno muSouth Africa. Yes. Mugamuchira muupenyu hwenyu. Yes. Iyewo akaita sakutambirai muupenyu hwake. Yes. For more than 10 years. Mamunaye munhu uyu iri shamwari yenyu. Big time. How did it happen? Okay. From 2011, I worked with this guy. Paneme company takasenza tese, we become friends. And then from there, takapinda nenza kawanda tritese is friends. And he had my back, I had his back. And so unozana kufamba kwenguva ka then I decided that I cannot keep on doing this job. I just have to quit, then start something. Yes. On my side. And then he akamenga tombo dzingo futi pabasa. Previously ameno maboro akanga aita zvanga zvisina yazvo neni, because unoziva kuti vanhu vanogara vachingopora mura kumabasa takazotsvaga. Zvadaro izvo zvina ndamboita lost contact naye when contact each and every time because he was my friend. Neshamwari andozona manje. Yes. So zvakatodaro izvo ndaitomubatsira aitotekana akati zvakatomuomera ini I was there for him. Anokupanzvisa. So kusvika azodzoka futi pabasa. Ini ndibva ndazosiyawo manje. Anditika ndakutanga zvangu manje on my own side. So I supported him. Also nditori panzi. Because mari yacho akanga achiwana ipo yanga isiri kukwanira according to him. We were friends. Yeah. And I never thought kuti one day tinopedzera tisachaonana kana kutaura tese. Unaona manje. So zvadaro ndindaka encourage futi kuti chisiya basa shamwari. It's not paying for you. Wow. Uri kutambudzika iwewe kwauri. So rather leave or we days guys uende kudzidzisa something. Anditika unogona kuita sei? Unogona kuwana something out of it chiri nani. Yeah, chiri nani. Yeah. He was my friend. He had become a family to me.
andozona because unoona zvatakasangana nazvo tiri tese ende zvataita tiri tese zvanga zvakawanda andoona manje so yeah. Okay, so makamuwana ari pabasa mukajoina basa mukajoina kambani iyoyo ndobva maita shamwari. But pamakasvika pakambani ipapo hapana here vanhu vakambokubvunzai vakamboda kumbokutsiurai kuti munhu uyu hapana here zvamakamboonzwa about his character? Variko vaitotaura but unoziva zvinoitika ndezvekuti kana uzotosangana nechinhu you cannot judge. Yeah, you can't. Andozona manje plus irregardless yekuti zvanga zvakamira sei kana chero ma-red lights dai ndaitoaona ka I choose to ignore tongomapinda andora kuti aignore zvangu because unoona kuti pakunge usangana nemunhu haangagone zvese. That's true. Handiti no one is a saint. Ndo matorera ndakazviita and that's why I choose kutasa kuside pane zvinhu zvandaita mukatirega ndiregerere ipapo back then zvaitaurwa nevanhu handatombozvisa musoro because unoziva kuti inini with this guy regardless yekuti vanhu vanga vachitaura bad about him but inini you had seen the good side of him. Yes. Then vatadhonza ndazomuunza manje ndakamutora vanamuisa family vanamuisa pabasa pangu handiti ndamusisa pakambani pangu ndakamuita right hand man wangu because I really wanted him to learn something so that akazenga siyawo in fact kwete kusiya my plan was kutoti inini ndinomubatsira kuestablish something of his own chakangofanana nechangu kwakanga achifanira anga achienda kwanga kuri kutuze nemhuri yake handiti ndikatomuoffer that offer ndikamuti tsvaka place then we go together toyotanga takaita joint venture handitika so that unosumuka wasvika ipapo ndokuratidza how we do things kuti upinde musystem uri ikoko then ndozokuita sei ndozokusiya ndisingazivi kuti iye had other plans. Tisati tasvika ipapo apa pe mamwe maplans ake you were willing to help him establish himself. Yes. Kumubvisa munhamo. Yes. Then you took him mukamuita right hand man. Yes. So this person was more than a brother basically. He was more than a brother to me. So what other activities would you do together ekuti anoratidza kuti ashua uyu mufesi uyu anga ari mufesi wangu zvemashuwa? I understand kuti munhu unogona kuti mufesi but I know kuti there was some depth to the friendship. Kuti uone kuti we were friends. Everything is not personal to me. I'm involved. Wow. Anything that not this is a personal thing to me. I'm involved. Kumbata itoswera titese kana ari weekend sometimes kana ndine zvandichita something big that I'm doing. Ndoto minvite utouya pamba toita breakfast lunch supper titese. Andozinzisa anotoya kumba otobika ndiye titori unoziva kuti family yangu yanga isingatomborewi vaitoziva they respected him because they knew kuti takanga tiri ma-tight buddies. So including his family was part of everything that was happening? No, family yake havanamboziva because family yake was not around. Oh, okay. So kana vakazozivawo zvavo vakazoziva papaya vakubenefita from something that was never his. Anditika. Then they choose to ngoti isusu let's enjoy because mukana waita sei wativhurikira. That's typical of Zimbabwe. Andozona manje kuti chiro ukatoona iyo zvitori wrong zviri kuitwa nemunhu but as long as uri kubenefita iwe unokuti ano zviripo mataura point hombe kwanzi as long as zviri kukubenefita. Yes. You don't need to say anything. Yes. Which is wrong. Very wrong. Very wrong, especially kana iwe ukaona kuti uyu ari kusabotage a fellow Zimbabwean. No, not just a fellow Zimbabwean. If ukaita a fellow Zimbabwean tangosangana without hatisi kuzivana tinogona kupataura chita unoziva kuti but given the friendship we had anditika yanga yadzika midzi kuzozvinzwisa I took him as the brother that I never had in my life because unoziva kuti this unoziva kuda munhu nemoyo wese which is my brother
kuti kana chinge ndisipo is the person anotoziva kuti inini chicha ndainge ndichizofanira kuita mangwana kana ndanga ndisipo andozvinzisa. Ndichiti kana let's say I'm going outside the country ndatoisa foni yangu ndotodhavhita panamba yake so that anoreceive macalls angu. Uyazoona kuti ndandamusvitsa papi in my life. You had totally exposed yourself to him. But unoziva kuti along the line ndakaona zvakawanda angu anditika kuti iye kana ine information yainayo he was not happy kana willing to share anything with me. But ndikana ndine information ndaimupa yes information because unoziva kuti ndaida kuti agozobenefitawo mangwana even if tisachasenza tese. Yes. So what was the point imemi yamakatanga kuona kuti no man, something is not right pa friendship yedu pa ukama hwedu pane chinhu chiri wrong? Makatanga kuzoona papi? Did it happen? Was it an event yakangoitika one day or kuti ndikozoona kuti inini the guy was bad news to me ka one because ndakaita almost over a year anditika ndine ma-problems mukambani mangu anditika ndichitoshare naye yeti ndiye akatenga atitori the problem yacho uruzunzwa. So zvaitika ndezvekuti ndaiti ndikange ndaona problem ndikaitaura ndonodiscussa naye ndobva ndamuudza the next step yandinoda kutora. So unoziva zvazvakutoreva is ahead of me because akutoziva zvazvoda kuita andozoona manje. So he was a good pretender. Uruzunzwa ndotaura pandakazovabata inini kuti this is what is happening ndatospenda weekend tiri tese kumba kwangu inini uzvinzisa tiri happy tese andozvinzwisisa pana nditori happy naye akanga ari busy kundibira. That's sad. Andoona nekuda kwekuti akanga akutoziva even imagine the security yepamba pangu akanga akatoiheka anditika achitonyatsoziva kuma movements angu. Pandabuda pamba aitoziva ndabuda pamba otoziva kana kuti akasaziva kuti chandabudira pamba pandabuda padeni ndaenda papi anditika aitondifonera kuti ndeipi waendepi kondasauya kubasa here andikuziva kuti I was so honest naye kana I know maybe ndiri kusvika pakati first then ndobva ndazoita sei ndobva ndasvika pagraft. So aida kuwanyatsowana chi time yekuita sei yekuba anditi right. So vandazozvibata anditika unoziva paunobata chinhu unenge usina nyatsori na information but unoziva pandakamubata iye kutanga ari kusaiti kwangu unoziva zvaakaita haana kuuya kusaiti kwangu akabva auya kwandiri akasondibvunza saka how do you want us to pay you back? That's when I realized kuti no man, I've been played for a long time with this guy. And he was so comfortable. Yes and haana kumboratidza kuti ane nyadzi. Unoziva kuti kuna vanhu vasina nyadzi vanhu vasina nyadzi at all wamanzvisa ruvengo rune mazimbabweans kana vachinge vafunga kuda kukutorera something that is yours andozvinzisa ka chiro irregardless relationship yenyu yakamira sei anenge asina kana nyadzi anotozviita zviya zvinenge zvekuda kutokusvotesa andozvinzisa. After ndamubata he started going also after my clients because akanga achiziva kuti ndo maclients so nekuda kwekuti aenda tese kweyako yaka akanga akwenda achitaura vanenge vachitrust akangoti no. Yes. So pazvakaitika zvese izvi ndakanyarara ndakanotaura anything. So ndobva ndakabva ndazoziva kuti that was I was arming him each and every time because pakaitika update him. Yes, ndoimuupdata but now man the tables were turned. Ndakasachamutaurira what's going on and what's coming andozona manje. So they were no longer sure kuti what is it that I'm planning. What's your next move basically andoona manje mandanyarara. So they started going after my clients. So havana kuziva kuti nini first move yangu yandakaita I just go to my clients and I told them this is what was happening. Wow. Yes. Andoona manje. Yes. So
ndo zvatakaita isi semazimbabweans. So inini hangu I was so disappointed and I was so hurt to the extent yekuti namabatsiro andakamuita handitika. Remember pane story, is he the same guy wamaitaura kuti you once helped him kuenda kuchipatara, something like that? Yes. How did it happen? Takatospenda day 3 tese handitika atobikirwa namadhamu wangu sefamily. He was a family. Atobirwa tese papa we had supper ndatomuperekedza handiti ndatomuperekedza, but he was not feeling okay. Yes that I knew kuti he was not feeling okay. So around kuma 11 vandifonera akantaura kuti andisikunzwa zvakanaka. So unoziva kuti musi iyoyo it happens kuti ndaisimbononoka but ipapa angotaura izvozvoka ndakabva ndangoti akatozodropa foni ka ndatobhizi kutogadzira kuenda kuti ndinomuona. Ndakatomuwana ine atodona pasi asachafema handiti ndakarwa nehana, was alone. Kumutakura ka ndakataura zvinenge 2.5 hours kuti ndikwanise kumupinza mumota andopanzvisa because he was my friend. Ndakatambudzika that night uzvinzisa. Pandakakwanisa kuzomupinza mumotokari ndakadriva ndichimhanya kuchipatara. Ndaimhanya zvisingaite because ndaida kusave his life. Ndasvika ikoko pachipatara vakasikunditarisa ndivakumbira kuti vamundibatsire kuti tikwanisa kufesa, haasi kufema handiti kufema kuri kumunetsa zvokuti dai ndakanonoka ipapo tingadai taitaura zvimwe. Fortunately I was quick to attend him. Mva ndazokwanisa kumuburisa mumotokari handitika ndichimisa pastretcher bed kuhospital. Ndabva naye paya ndabva ndazoita semva ndapusha doctor kuti vaite sei vamuatende handiti. Imagine kuti ndakarara ndakagara pachipatara inini ndakamirira. Vandaenda inini asingambozvizive ari busy kuatenda kwako. Vandaenda vandanobhadhara biuko. Vandagadzisa mapepa ake ese ndirini. Not because I wanted to be anything. That's ndo zvaunofanira kuita kana uchinge uine munhu waunonzwanana naye. Yes. Friend yako unofanira kumuitira akawirwa nedambudziko. You don't stab them at the back handitika. Yes, you don't. So I understand kuti he was a close friend, but did you hapana mumwe munhu here akambokuudzai kuti there's something like this, like somebody who was on your side from your company? I know you had many employees. No, hakuna munhu akambokuudzai, akambokupai matip offs or anything? No, aripo. But akandiudza achiti it's a dream raakarota handiti. Akatondiudza nemazvo chaizvo akati atorota ndichimuudza about this guy is stealing. But unoziva kuti chii, because ndandisina proof I chose to ignore it. But dai ndakazviteerera ipapo ka maybe I was going to save myself in time. But unoziva kuti chii, this guy haana kuda kundibira chete. He wanted to get rid of me. No, you lie. In every way possible. Andozvinzisa. Azvakawanda zvimwe zvoti I cannot say it. I understand. So he's still in the same field. To be honest, handina kana kuda kuzombonzwa nezvake. But I know kuti since anga ane ruzivo rwezvandanga ndichiita handitika. He might be in the same field. Yes, it might still be in the yes, but because I blocked his number, I don't want to hear from him to do with him. So yeah. Okay, this is a saddening, very, very sad story. I don't know, but isusu semaZimbabweans, do you think we are ever going to be able to heal? No. Yes, Zimbabweans we can't. Because unoziva kuti isu semaZimbabweans unoziva kuti pane maopportunities ekuti ukapiwa nemwoyo wako as a Zimbabwean handitika. You should do, unofana kuatambira, appreciate handitika. But unoziva kuti
isusu tinotoda kutonzi isusu ukaona mukana pawatorwa iwewe uchitorwa seshamwari kana sehama unoda kutowisira munhu yapasi so that iwe ndonosara uri on top anditi dai ene zvigoratasa munomu semazimbabwenzi atanga nakubatana why because munhu ari pake anenge aida kunzi uyu ndibosi bosi ningi yeah that's true but unozoita zvina kwazviri kutendesa hakuna ndino kuti ukatarisa muno South Africa anditika isusu semazimbabwenzi tisi tikurana most of the small to medium enterprises are run by Zimbabweans but tikuzirana isusu tiri macompetitors tikukombita pachezvedu competition baba you're not the first person to say this I thought kuti it's a myth kuti ndo level ratiri semazimba no but if you are saying that yet we are still failing to unite then it might be something that has to do with our upbringing or maybe our DNA, don't you think? Yeah, no, our upbringing ndo inokonzeresa zvozvo because unoziva kuti isusuka tichitongokura isusuka I think takatongodzidziswa kuti unzi umpimbidoka ndo everything kuti iwewe ngoma inorira ichiti pangu chete ndini inini ona so zvakatikanganisa izvozvo kuti tione kuti there is power in unity. Do you think you ever recover from this? No, never. Zimbabweans never. Because unoziva sekuya kwatakaita kunoka tingede takadzidza zvakawanda. That's true. Andozvinzisa. But the way yatiri kutoita nayo check on our social medias. Angonoita successful pa social media chaiye tikumurwisa to the last. Tikumurwisa atitombodi kuti angonzi abudirira social media. Why? So vanhu vanotanga kutsvaga nyaya ndo zvinokuratidza kuti we are Zimbabweans. Haticelebrate isusu kuti muweda abudirira hazviite. Which is actually very sad. Unfortunately for today we are out of time. So tinokurudzira kuti kana paine vane nyayawo dzavo vanenge vachida kuti tidzinzwewo tinodzinzwa. Mubvunzo wangu kupedzisira kuna mukoma Peter Muzvara nhasi. Mukoma Peter, imimi panyaya yese yamandiudza iyi ndainzwisisa but you have got your other side. You are a philanthropist. Yes, and on top of that you are an established man who is still creating networks with nemazimbabweans iwawo after makanganisirwa nemazimba. So mukubatsira vanhu kwamunoita imomo, where is the balance now? Because you help a lot of people, create grocery hampers for people. You help a lot of people in different ways, even mentorship. So where do you put the line now when it comes kumazimba? Since makakanganizirwa nemunhu anga ari padhuze nemi kudaro. Ona ini chandakaziva ini chandakadzidza pa this whole story ndaiso vari kure uko vasingandizive inini tofanira kuvabatsira because he have nothing against me and you never handipandukire handizive andozvinzwa ndikamubatsira nemoyo wangu wese kana tingazopandukawo ndezvani but unoona chandakadzidza ndechekuti ari padhuze neni akanawo nemunhu ari padhuze neni whether weukama kana weushamwari siyana naye each man for himself. Anditika tarisa vari kure anditika vanhu ivavo they will appreciate you better than chishona chinoti chikomo chiremera chevari kure vari pedo vanotamba nacho. muzimbabwe anodaiso. That's my last word. muzimbabwe akaziva kuti iwewe bhekari ndoro riri kupa chingwa mangwana unoona bhekari iroro rakapiswa pasina because haasi kupisira kuti chichi haasi kuda kuti iwewe upiwe chingwa futi kana kuti wati wewe vakachikupa yari kafe futi because anoshanda unogona kuti gava akatanga kupa futi chingwa so they will make sure kuti whatever they are doing they will destroy it to the roots. Andopanzisa that's Zimbabweans for us, I'm telling you. But handisi kuti tese but the majority unotoona mwana vandobatsira zvakanaka vasina kana problem yekuti ukatomubatsira they will appreciate. Andozvinzisa and haambofaka kumukira and anotogona kutokulinga ukatoenda kune mumwe handitika otokupa network yakanaka
but vazhinji vacho vari kuda kutotitorera manetwork ukamboratidza line dzako vanoda kutori shoti chava changu ichi andovaona thank you so much Mukoma Peter. I understand we still have a lot to talk about. Zvakawandisa hadziperi. So remember to follow, like and subscribe, and keep on sending in those messages, and you are welcome to also come and tell us your stories patafura inoi patakagara ini naMukoma Peter. Tinokutambirai zvikuru pano pa Voice Amplified Network. Thank you so much.